Hello everyone, my name is Boom Show. You're welcome to my channel. It's Boom Show Television. Musha latest musha zvinopisa zvega zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita se matibata mowana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Right, musha latest musha zvinenge zvichipisa Boom Show Television. Pane chinhu chandadiscover and I hope vanhu vashoma vadiscover kuti passionjava nadhafu Naizaboom vanoshare this thing which is birthday day. Vanoshare birthday wakazvarwa musi umwe chete. Saka tongoti happy birthday kune vese pamwe chete. And zvinhu zvandadiscover, I think I am the first one who else angadiscover. Kana waonawo kuti apa itwa discovery yakanyanya, ungoisawo like or comment kuti happy birthday if you like them all. Kana usingafaririwe so ungoti happy birthday Dhafu kana ufarira Dhafu.